Turubidu. Mira ni pale alikuya. Alikuchika balaba manja. Aluruwa ngoma mpale. Ruwa ngoma kuchika ba ruwa ngoma na makaro. Ipa. Ikumpana urutara ndio kumpana ngote ruwa ngoma chichichi mpana Enzo. Ya, alikuya manje iye ndiye Enzo chai ndiye exactly wabona zita mpana ungia. Ukona ni manager wazia. Ni manager njona chi shimangoma chichi because apana akumchikira mara apana matumba. Mdara pundu. Zati ndiseke mdara repurukura nyaka boka irita ngikoko yenyuchi. Urasa ngirine doba barutoneka window frame mdara mzadaro mdara. Iwe miraona arikuya zvakutaura na basa. Buruku arizono manager munhu unzwa zviri mupungwa mbonzo skeleton. Ya. Nyarara arikuya tsikafocha arikuya. Jira. Ndaganda changu jirauro. Sese madara. Yei, mfano wangu, smart serera wakarova iri, wakachena, kuchena unge nyoka, kuchena unge munakeswa ngetani. Ukausiri kuchena, kwa kuchena amaoko, wakachena ama mfano wangu. Mfano wangu. Changu saro nguti wende kudenga mfano wangu. Buzi wakafika ikai. Mawana. Wangu saro ni mapapiro chiti. Mkona chi madara. Smartika mugariro. Ndo zvatiri izvozvo. Tese monda kuteterwa nenyuchi. Kunge ndakadirwa uchi apa ndine guchi. Pundo. Zozo ma punchline mfano wangu. Mira. Asinyuchi guys. Makrim bomba baba. Pana nguru notsete. Pana tindra. Saka njade kumanager mfano. Njade kumanager. Munhu kuri kuzvimamira so. Munhu mukuru kuzvimamira so. Ndisaka karambwa na passion java mfano. Ndisaka karambwa. Tendera doni. Madhara mukuru wadziwa nehembe dzangu dzakabva muzanzi. Tarise handisi munhu watete ini. Mbona futeke papanapa. Umaketeke stupid. Mai wekani, mirendo geza. Ndedzera zvangu zvauya vanga vachisipa bhiya ravo handichaziva inenge supa kana amarula chingoma chacho ngori lula ndazongoona samutoko shavera buda ndikati